Ndakwirira murume wangu dare nemhosva yekuti takatadza kunzwisisana imumusandi takatadza kunzwisisana pakauya shamwari yake panext door. Amai, makakwira mudhuri. Takakwira ndichiti murume wangu akatora umwe mukadzi. Makwira mudhuri. Tati mudii pepe. Taurai zva. Uchimuda here murume amai? Eh. Kasina kubudirwa pachena. Eh, ndikuti andibudire pachena kuti kuroora kwakaita mukadzi. Ati kubuda here? Eh, chete. Asi kugara murume. Pamusoro wedare. Eh. Taurisa chamwari. Ini ndakwirwa ndakakwirwawo dare na nemukadzi wangu. Nyaya yacho handisi kuiziva kuti Zvanzi ndibudire pachena kuti zvawakaroora umwe mukadzi uchandida here? Vadzore mudare tivadyire mari. Pamusoro wedare. Vadzore mudare zvaka. Vadzore mudare. Handina kupopotedzana. Pamusoro wedare. Eh, nyarara ya. Amai garai. Eh, amai rumanyo. Eh, Gara. Ndimi vakadzi munospreada makuhwa imi. Muri kumhanya kuti matokwana. Madaidzwa nani? Pamusoro wedare. Nemadzishe. Chakaitika inini kumba kwangu. Takapinda mubvunzo mukadzi kumuda here wokufana Zvakwira dare. Hanzi uchiri kundida here? Pamusoro wedare. Ndida kutaurawo mukadzi andichada. Tanga wapindura mubvunzo. Mukadzi andichada. Dai ndozvakanaka. Usitaura nyaya Saka yako. pei. Chitaura nyaya yako manje. Pamusaka pekuda madzimai angu apa waita gumbo panze. Inini pamba handiwanzogara pamba. Ndiwanzogara ndiri kubasa. Saka ndichigara ndiri kubasa kwekwe mukadzi wangu anenge achipinza mashamwari ake mumba mangu inini zvikomba zvavo. Iwo achipinzawo mubedroom mangu inini zvikomba zvavo. Saka zvese izvi zvinenge zvichionekwa. Unomuwa uchitaura paukanzwa nyaya yataurwa kuti mumba mako. Unomuwa ukabata here ari mumba mubedroom? Witness ndine vana ndo wakataura zviripo. Vana. Kana vana vakutaura kuti baba zviri kuitika pano. Iwewe unotsvaga zuva rokuya kuti atise nyaya pavana. Unozwa mwana. Iwewe waitsvaga zuva rokuenda kabisira asingazivi achimuti kubasa okumbira zvako off. Oza kuti nhasi handisina kubasa ndakumbira off. Then wowandira munhu wako omubata ari mumba. Ndo zvakaitika. Wakazomubata. Kubata kwandakazoita ndezvekudai so tanetsana kuda tatadza kuwirana. Ndakazotora line rake ndabva ndaisa mufoni mangu. Waona message. Ndakatora line rake ndo. Amai ndinoda kunyengwa uri kupi please. Ai ndinoda kunyengwa. Pamusoro mako. Pamusoro. Mabvunzwa nani? Chivereka message. Aiwa, ndatozoona kudaro. Ndatozoona. Malapindura. Aya, ipapo Handazoona. Ndatozoona. Makapindura here? Malapindura. Pindura itinzi. Ndada kukumbira kutaura kuti mameseji Achimbomira kana. Ablaza akakubara. Ndiwo vaitoyanyora. Kana varivo vayanyora. Adhara. Rambai mukadzi wenyu chete. Uyu mukadzi uyu ane boyfriend zveshuwa. But uyu haana kumasta chigame chacho. Language akashandisa iri different inoshandisa amai ane boyfriend. Saka boyfriend akazoziva kuti munhu anotaura naye ka haisiro language yake. Hai, matauriro ari kuita nhasi haasiro matauriro atinoita. Saka isasa yakazvirasa but yakabata kuti amai akuita magame. Kunyepe. Aya mameseji andiwo aisenda. Eh, ndindaisenda. Ah, Kuda kuti Ndichitaura nechikomba chavo. Eh, eh. But zvese zvawakataura amai avo chikomba vairara nacho. It's true. But language plus akatozoya zvototi da akatogadzirisa zvinhu. Dhara. Ya amai, nyaya iripo ndeyekuti mama mune chikomba zvozvo. Murume nyaya yekuti hachakudai munyaya yekuti mama mune chikomba. Ende zviri pachena, wochikomba chacho hachisi kuramba. Chikuratidza kuti maifambidzana. But language musi uyo chikomba chingadai chakauya. Pachakazoona kuti fofofofo iri kunzi nhasi kuwere hamudaro. Munozofona moti chiuya hachisipo because akabva ati haasiro maitire enyu chifona tipedzese chi kutaura. Saka akabva aziva kuti munhu wandiri kutaura naye haasipo. But ava vari zvetu zvazvichiitika hazvo. Eh, kunyepera. Aiwa, ichokwadi. Saka ava wazvibatira chikomba chako but hauzivi kuti ndiani. Ya, ndizvo ndiani. Ende wana waitotaura kuti mumba muno baba pamaenda kubasa maisara muchipindwa, ah, watoripo wana wacho. Aiwa. Zabudisa shere nako. Budisa shere nako. Upe mukadzi wako. Mai nani? Ndana sekuru. Sekuru wenyu. Eh. Eh, wainani, wainani? Ndane manina namai wangu nemafriends angu mamwe Ah, vana. all right, all right. Chibisa chere nacho upe. Une vana vangani mukadzi? Ndine 3. Une 3? Ko tupa muzwiro wakadzi. Tupa muzwiro sisi. Ndaneta, ndinotiziva Bulawayo handikuzive ini, ndavakuziva through ye. Kui? Kubulawayo handandingakuzive, ndakuziva through ye ndichimutera. Padiki padiki anenge anitiza, kana takawana mari onitiza. Izvo ndaigara kuMhondoro, ndakatiza kuMhondoro, ndakasiya imba. Ndikati rega ndichimutsvagirewo pekuti ndigarewo pakanaka. Ndoenda kundikuona ndo futi. Kupedzisa Bhaibheri rozochirambirwa mukadzi chifana. Chibudisa kashere. Ukutya kushandisa mari yako. Ah, mupe uyo dzora kaona. Anokudzorera mari anayo. Shamari, $5 yacho ngaiuye. Anozoona kubhazi. Ukamba ipapo munhu zvakurambira. Ndakurambira kufamba. Saka maenda muno baba penyu. Ndarambirwa zvakati, tauya izvozvisa. Ndarambirwa. Aiwa, katoti hanzi. Ndei zvandoita zvinhu zvindarambira. Sekuru, hazvinowanikwa. Musha ukaputsa umwe munyowani unotanga. Eh. Andizvo. Amai ava free, didi mafree, mawana ni mawana mukadzi. Na mukadzi handitombo pana vandikufambidzanawo naye. Oh. All right. Saka right ndayapera. Ah, mai Ndamusaina. Nhasi vandinakisa. Ndamusaina. Mama vaseka iva. Eh? Kasi tiudzei. Vana manje. Chii? Vana Chengeta vana. Muchaita sei? aiwa nini ndinakubo wakatondiramba kudare. Hawana kuchengeta vangu da. Vana vakakuramba. Baba waya nawo padare ngaba ndikukumbirawo mama. Ndikukumbirawo mudze murume wangu. Takaberekerana wana 3 years. Tine 15 years tiri tese. Ndikukumbirawo asaspoile vana. Izvezvi hawasi kana kutombonditaudze panza. Aiwa. Kubva kadiki diki kakareso akazikumboresa. Hapana kana mwana akunditaudza. Kunetsana kwangu nebaba wacho kwavanopindura vanhu. Aiwa. Havachatombotida. Ndopane musikana kuti akagara pasina. Ndiwa ndiye first born yangu. Ini wakaona kweni ndoyakawana here. Vaiona. Sorry mama. To shamwari, sorry zvako. Ndakungokuti murai. Tiregererewo mama. Nditi shamwari. Vana ndataura vana kuti vana siyai vana vaende handiti. Batangidzai vana namai naivo. Vanhu makabereka mese. Kuzana. Ende vana vako yanga ichi. Kuzana. Saka izvozvo kuzvikwa zvazvo zvingani zviviri. Handiti batangidzai vana vana vasapinde nyaya dzenyanzvi nei. Ngavataure naamai vavo amai ngavave pedyo vana vavo. Handiti atenda wanzisa shoko. Iwewe vana oriji vana vari kuna baba vanodzidza kwauri Yeah. oriji ngavaende kuna mai. Pana asikana Vana ava ndevenyu mese. Kune musikana aripo anofana kuenda kuna mai vake. Because pachazobuda nyaya here plus mwana waada guidance yamai. Ukuona shamba zvairi kuita. Takarega kubataika unoramba vana chiroorwa ivava. Chiendai kumba. Baba,